tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa munganyara nyatsa mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzindi tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwinga andinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rugodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rugodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri tinokuchingamidzai. Toda kutenda tisati tapinda muhurukuro yedu yanhasi tangoti tikuzivisei sevateereri kune vakawanda vari kufarira nekuteerera chirongwa chedu. Zvatoda kuti tikuzivise ndezvekuti masaisai tinoita yekutenga, hatisi kupiwa pachena nevekuZBC, ane mutengo wawo. Saka pari zvino kwatambenge tichichera kwazeyama kureva kuti kwataa tichiwana mari dzokutenga masaisai edu kuri kuenda kuchiderera. Saka tangufunga kuti tiuye kuvateereri, kuna vamwe vakasununguka kuti vabatsirewo nepavanenge vachigoneswa naMwari napo. Kune vangada kuti vabatsire, vamwe mogona kutibata panhare dzatinokupai pakupera kwechirongwa kana muchida more details. Asi tine bill code The Second Coming of Christ inoti iyo *151*2*5*347*681* muisa amount then hash. Ndichadzokorora *151*2*5*347*681* amount then hash. Vanoda kutsigira chirongwa nepamunenge muchikwanisa, Mwari vakuitirei zvakanaka. Uri kurede yatiinayo nhasi inoti iyo kudzoka kwaKristu mubhuku raDaniel. Toda kutenda pastor. Yes. Titungamirirei tinzwe muchidzidzo ichi. Jesu abvunzwa nevadzidzi vake kuna Matthew chapter 24 kuti tichaziva sei kuti mapedyo nekudzoka. Yes. Kubva pavhesi ya1 yaMatthew 24 kunosvika pavhesi 14 Jesu anotaura pamusoro pezviratidzo, signs of the times. Yes. Zvikuti kana zvaonekwa ndo zvinenge zvichiisa pachena kuti Jesu akuda kuuya. Okay. Mukachizoenda pavhesi ya15 rekaiti verenge yaMatthew 24 vhesi ya15. Matthew 24 verse 15. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yekuparadza yakarebwa nemuprofita Dhaniel imire panzvimbo tsvene, anorava ngaacherekedze. Saka Jesu anoti yapedza kutsanangura kurondedzera zviratidzo zvinoratidza kuti akuzodzoka. Right. Anorifeya vatendi kubhuku raDhaniel kuti kana muchida kunyatsonzwisisa, muchida kuti munyatsojekerwa nepanowira Jesu chaipo chaipo, okay, endai munodzidza bhuku raDhaniel. Okay. Ndosaka tiri kudzidza bhuku raDhaniel. All right. Saka rega tiende kubhuku raDhaniel ritibetsere
kuisa pachena Right. nyaya dzekuuya kwaKristu. dzekuuya kwaKristu, kuti anouyira papi nguva yekuuya kwake. But tisataverenga pastor, hamusi maakutoita here zviri opposite zvinodzidziswa nebhaibheri? Zvekuita sei? Because even vateereri edu anotozviziva kuti kana uri musine nguva hakuna anoziva. Even vanoenda kuchechi nevasingaende vanotoziva kuti hakuna anofa akaziva zuva rinouya Kristu. It's true. Iye Jesu ndiye akatotaura kuti kana riri musi wacho nenguva yaanouya hapana anozviziva. Asi kana tichidzidza kubhuku raDaniel nemamwe matsamba ari mubhaibheri haatiudze dheti rekuuya kwaJesu, asi anotiisira pachena kuti zvapedyo sei. Nemunguva yacho kuti iye zvinezvika ndo mazuva acho, chero ukasaudzwa dheti. But in case pane muteereri ada kutomhanya izvozvi, pamwe ada kutodzika kugadheni kana kutonokwira kombi, zvaapadyo here pastor? Akatadza akanzwa chidzidzo cheseka anoenda achingozwa kuti zvanzi chakati. Zvapadyo here? Izvozvo ndo zviri kuvavarirwa nechidzidzo. Pamwe munongoti ga hatiwanzodi kutungamirira bhaibheri. Regera munhu anzwe zvichibva mukati meshoko raMwari. mati kuna Daniel. Daniel chapter 2 pavhesi ya44. Daniel 2 verse 44. Right. Zvino nemazuva emadzimambo iwayo Mwari wekudenga achamutsa ushe husingatongoparadzwe, uye simba rahwo haringapfuure kune rumwe rudzi rwavanhu. Asi ihwo huchaputsanya nekuparadza ushe uhwo hwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Panapa zviri kunzi nemazuva emadzimambo iwayo ndipo pachauya Kristu. Kureva kuti pane madzimambo anenge achitonga akataurwa mubhaibheri panguva inouya Kristu. Saka zvinobatsira manje vanhu kuti vanzwisise kuti apedyo zvakadii kuona madzimambo iwayo sezvakataura bhaibheri. Saka tofanira kuziva madzimambo acho. Kwagara kunongori nemadzimambo kapastor. But ukanzwa pachinzi iwayo atova specific madzimambo ayo. Handitozvaona. Saka madzimambo acho ari kunzi iwayo tinoaisirwa pachena kuna Daniel. Ndosaka tichifanira kudzidza bhuku raDaniel. Tiri pachapter 2 iyoyo yaDaniel, mukativerengera vhesi ya36 kuenda pa40. Daniel 2 verse 36 kuenda pa40. Right. Ndizvo zvamakarota, zvino tichadudzira pamberi pamambo. Imi mambo muri mambo wamadzimambo, makapiwa naMwari wekudenga ushe neumambo, nesimba nokubwinya. Pose panogara vana vevanhu, wakaisa paruoko rwenyu mhuka dzobundo neshiri dzekudenga, akakuitai mubati wazvo zvose. Imi ndimi musoro wendarama. Shure kwenyu umwe ushe huchamuka huduku kwamuri. Tevere hwechitatu hwendarira huchabata panyika yose. Ushe hwechina huchava nesimba sedare, sezvinoita dare rinoputsanya nekuparadza zvose, sezvinoita dare rinopwanya izvi zvose, saizvozvo huchaputsanya nekupwanya. Right. Mambo Nebhukadhineza pahope dzavo dzavakarota dzere vakaisirwa pachena kuti kana muchida kutsvaga madzimambo anenge achitonga panouya Jesu, munotanga kuronda nyaya yacho kubva mumazuva eushe hweBhabhironi. Nebhukadhineza aitonga Bhabhironi. Saka kana muchida kuona kuti madzimambo anenge achitonga panouya Jesu ndeapi, munonotangira history yenyu kubva paitonga Bhabhironi, moteverana, ndo pamunenge muchiona zvibhakani zvacho, masignpost anokuratidzai kuti taswedera zvakadii, kwasara nguva yakadii. Handiti mapabataka. Saka madzimambo aizoteverana kumuka achibva kuchiuya humwe, kuchiuya humwe huchibva, pakaburitswa umambo hunokwana 4. Takazvidzidza izvozvo. Right. Hwaimiririrwa nesimbi 4 dzakasiyana siyana. Pachidhori chakarotwa pachidhori chakarotwa namambo. Chidhori chiya chaiti musoro wegold. Right. Pano pamaoko pari pesilver. That's right. Padumbu pari pebrass. Makumbo ari eiron. Right. Kutsoka kwakazovhengana iron nevhu. That's right. Saka ndo zvaimirira ushe hwaiteverana. Kuna Nebhukadhineza huri kutaurwa huchimiririrwa nesimbi dzakasiyana. Hativerengei Daniel 7 vhesi ya 17.
Daniel 7 verse 17. Right. Mhuka idzi huru idzo ina ndiwo madzimambo mana achamuka panyika. Saka Daniel akaratidzwa nhoroondo imwe chete iyoyi. Okay. Kuna Daniel 2 ndimambo Nebhukadhineza vakarota hope. Right. Daniel muprofita akaratidzwa futi semunhoroondo unoona kukosheswa kwaiitwa naMwari. Kuti ukaona chinhu chichidzokororwa kuratidza kukosha kwacho. Saka Daniel akaudzwa nhoroondo imwe chete iyoyo, asi asingacharatidzwe dziri simbi dzamhuka. Akaratidzwa mhuka 4 dzakasiyana. Saka apa pari kunzi mhuka 4 dzawaona madzimambo mana. Mukuru wamhuka dziya dzatakadzidza muchikamu chapfuura, dzaiti shumba iya yaive nemapapiro egondo nebere yaive nemabhonzo matatu pamuromo. That's right. Nembada iya yaive nemapapiro 4 nemisoro 4. Exactly. Kozoita yaityisa yainzi yaive nemazi neiron yakashayirwa zita naDaniel ine nyanga 10. Saka idzodzo mhuka idzodzo 4 dzekuna Daniel 7 madzimambo mana. Kana tikati madzimambo ngatiti umambo huna kingdoms empire. hunenge huchiteverana. Asi tiri kutangira paumambo hweBhabhironi. Ndopatotanga kuverenga umambo inofanira kutangira paBhabhironi. Kune madzimambo akawanda akatonga kumashure uku. Asi umambo hwatiri kuda kunzi patofanira kutangira nhoroondo yedu paushe hweBhabhironi. Right. Handei pachapter 2 yaDaniel 2. Tiverenge verse 41 kuenda pa43. Daniel 2 verse 41 to 43. Right. Zvamakaona tsoka nezvigunwe zvakaitwa pamwe nevhu remuumbi wehari pamwe nedare huchava ushe hwakaganhurwa, asi simba redare richavamo. Zvamakaona dare rakavhenganiswa nevhu rokuumba naro. Zvigunwe zvamakumbo zvazvakanga zvakaitwa pamwe nedare pamwe nevhu. Saizvozvo ushe huchava pamwe nesimba, pamwe hahungatane kuputsika. Uye zvamakaona dare rakavhenganiswa nevhu rekuumba naro. Saizvozvo vachavhengana nemarudzi evanhu, asi havanganamatirani, sezvinoita dare risinganamatirane nevhu. Panapa mambo Nebhukadhineza vari kuudzwa kuti ushe pahuchateerana huri 4. Hwechi4 hwacho huchazonove divided, huchanodimburwa. Hauzorambi hwakabatana huri ushe humwe chete, unenge wapatsanurwa. Right. Saka hanzi ndozvaimiririrwa nevhu rakazangana nesimbi, kutsoka nezvigunwe. Kutsoka kwechidhori chakarokwa naDaniel naNebhukadhineza. Nekuti ivhu nesimbi hazvinamatirani. Saka ndozvinenge zvakaita umambo hwacho. Hanzi vanhu vacho vanenge vachifambidzana zvavo, but kuti unyatsoti pane unity panenge pasina. Saka ndozvichaitika after ushe hwechi4. Tichiverenga kubva pane hweBhabhironi. Daniel akaudzwa futi pamusoro penyaya iyoyo pana Daniel 7 verse 19 na20 neverse 23 ne24. Daniel 7 verse 19 na20. Ipapo ndakada kuziva kududzirwa kwezvokwadi kwemhuka yechina, yakanga yakasiyana nedzimwe dzose, yakanga ichityisa zvikuru, yakanga ine meso outare, nzara dzayo dziri dzendarira. Iyo yakanga yapedza nekuputsanya nekupwanya zvakasara netsoka dzayo. Uye pamusoro penyanga dzine 10 dzakanga dziri pamusoro wayo, nerumwe runyanga rwakazobuda, dzimwe nyanga 3 dzikadzurwa pamberi parwo. Irwo runyanga rwakanga rune meso nemuromo wakanga uchitaura zvinhu zvikuru, rwakanga rwakapfuura dzimwe shamwari dzarwo paukuru. Verse 23. Akati, mhuka yechina huchava ushe hwechina panyika, huchasiyana nehumwe ushe hwose, huchapedza nyika yose, nekupwanya nekuputsanya. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vokutanga, uchakunda madzimambo 3. Right. Saka Daniel akaudzwa zvakare kuti ushe huri kumiririrwa nemhuka inawo. Mhuka yechina zvawaona ine nyanga 10. Yave ne10. Ushe hwechina huchapatsanurwa, huchadimbuka. Pobuda madzimambo 10 paushe ihwohwo.
right. Saka kureva kuti kana ushe uhu uchiteverana, hwekutanga, hwechipiri, hwechitatu, hwechina hwobva hwanove divided. Okay. Ndo nhoroondo yacho. Uri kuona kuti zvatsanangurwa kuna Nebhukadhinesa zvatsokororwa futi kuna Daniel. Zvine zvingodzokorwa chinhu chimwe chete kuratidza ukoshi hwazvo. Okay. Hativerengei Daniel 7 ye verse 24 kuenda pa27. Saka tabva paushe hwekutanga, hwechipiri, hwechitatu, hwechina hwobva hwadivhaidha kuita into 10. Chinzwa ipa vhesi ya24 kuenda pa27. Daniel 7 verse 24 to 27. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10. Asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vekutanga. Uchakunda madzimambo 3. Uchataura mashoko okumhuro okumusoro-soro. Uchaparadza vatsvene. Uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Asi kutonga kuchatanga. Vachabvisa simba rake kuti varipedze nekuriparadza kusvikira pakuguma. Ipapo ushe nesimba neukuru hwoushe hwose pasi pedenga rose zvichapiwa vanhu vavatsvene wokumusoro-soro. Ushe hwake ndohwo kusingaperi. Masimba ose achamushumira nokumuteerera. Panapa chiri kuburitswa pandima iyi. Yes. Ndechekuti umambo 4 huya hwatiri kunzi titange kuhuverenga pane hweBhabhironi. Hwechi4 hwacho hwanzi hunozonodivhaidha into 10. Pobuda madzimambo 10. Right. Kozomuka umwe mambo pa 10 vaya. After 10. Tingati wechi11. Oti pa 10 vaya oparadza 3. Saka pa 10 panobva pasara 7. Panobva pasara 7. Right. Iye uya azomuka shure uyu otonga ne7 vaya. Wechi8. Wechi8. Saka hanzi pavanenge vachitonga vari 8 kudaro. Vari 8 kudaro. Mumazuva ekutonga kwavo dare rekudenga rinogara. Alright. Handitika? Kana dare rekudenga ragara, robvisa masimba kune uyu wechi8 uyu. Anoratidza kuti anenge aine simba rakawanda kudarika vamwe kupfuura 7. Okay. Saka hanzi otorerwa masimba. Okay. Ushe hwochipiwa kuvatsvene vaMwari. Now kana zvinzi ushe hunopiwa kuvatsvene vaMwari kuuya kwaKristu. Saka kureva kuti Jesu anouya ndo panze kuna Daniel 2. Mumazuva emadzimambo iwaya kure ya7 newechi8 uyu. Ndo panouya Jesu anomirirwa nezidombo riya. Okay. Rakauya rikarova pasi. Ndobva rakura kuzadza nyika yese. Alright. Saka Jesu pakuuya kwake ari kuuya zvedi. Okay. Nekuti Bhabhironi yakatonga zveshuwa. Tichanoona kuti ndiapi mamwe madzimambo akateera Bhabhironi. Okay. Nekunoona 10 acho akabuda. Muchidzidzo chino chisati chapera. Vatori kwere nyaya idzi pastor dzamutoda. Regera tinzwe kamboka. Tigodzoka tovaona kuti variko zvedi here. Alright. Rambai muri pachirongwa vateereri. Shoko la Jehova rakasvika kuna Jona. Simuka uende Ninive. Kuipa kwavo kwakwira pamberi pangu. Enda unoriparadzira vhangeri. Asi Jona akatizira Tashishi. Mhepo huru yakatumwa paguva. Chikepe chikashuma kumutsika. Vafambisi vechikepe vakatya zvikuru. Umwe nemumwe akadana kuna Mwari wake. Asi Jona akavata pasi pechikepe. Noiwe muvati waita seiko dana kuna Mwari wako. Zvimwewo ungatirangarire. Muvati waita seiko dana kuna Mwari wako. Zvimwewo ungatirangarire. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kudzoka kwaKristu
zvichibva mubhuku radhaniel. Maybe musati maenderera mufundisi, Yes, panogona kudaro paine vateereri vachangojoina program iko zvino. Sezvatataura patatanga program vateereri, chirongwa chinechi pachiri kusvika kwamuri, pane mutengo unobhadharwa kuti tikwanise kuwana masaisai iwaya kuti asvike kwamuri. Saka nguva yese panga pachiuya chidzidzo kwamuri, pane petenge tichiwana mari iyoyo, but pari kuratidza kuti paderera zvakanyanyisa. Saka ndozva kuti kwamuri vateereri kune vakawanda vanoda kutsigira, vanoda kuti chirongwa ichi chirambe chichienda mberi. Saka munogona kupa rutsigiro rwenyu. Iko zvino ndauda kuverengerai bila code yatinayo the second coming of Christ, pamunogona kuisa rubatsiro rwamuinaro kuti chirongwa chedu chirambe chichienderera mberi. Ndichazodzidzokorora taakupedza zvakare chirongwa chino. Mukasanzwa pandiri kutaura iko zvino, garai muine ballpoint nebepa, mogara makanyora namba iyoyo. Inoti kudii? Inoti star 151 star 2 star 5 star 347 681 star amount wobva wati hash. Regai ndidzokorore zvakare. Star 151 star 2 star 5 star 347 681 star amount then hash. Zvinogona kubatsira kuti chirongwa chedu chirambe chichisvika kwamuri. Pastor, endererai mberi nechidzidzo. Tinoda kutenda. Tiri kutaura pamusoro pekudzoka kwaJesu zvichibva mubhuku radhaniel. Yes. Taona kuti Jesu ndiye akati kana muchida kunyatsonzwisisa zvakanangana nekudzoka kwangu, Okay. kuti zvikujekerei panguva dzekuuya kuti zvinenge zvakamira sei Nenguva dzacho. Endai munodzidza bhuku radhaniel. Saka kuna Daniel ndobva taisirwa pachena kuti mumazuva emadzimambo iwayo ndo panouya Kristu. Tapesera tichiti vanenge vari 7 wechi8. Right, kune madzimambo anenge achitonga. Saka regai tinzwe nekuti Nebhukadhineza akaisirwa pachena kuti kana muchida kuziva madzimambo aya, nhoroondo yacho munotanga kuiverenga kubva paumambo hweBhabhironi. Okay. Right. Saka handei tione kuti pakabva Bhabhironi ushe hwakateverana ndehupi hwaiuya, kuti tione kuti kusvika nhasi Bhaibheri rinotiisira pachena kuti zvakamira sei. Daniel 2 verse 37 kuenda pa41. Daniel 2 verse 37 kusvika pa41. Imi mambo muri mambo wemadzimambo, makapiwa naMwari wekudenga ushe neumambo nesimba nokubwinya. Pose panogara vana vevanhu, wakaisa paruoko rwenyu mhuka dzose dzebundo neshiri dzekudenga. Akakuitai mubati wazvo zvose. Imi ndimi musoro wendarama. Shure kwenyu umwe ushe huchamuka, huduku kwamuri. Tevere hwechitatu hwendarira, huchabata panyika yose. Ushe hwechina huchava nesimba sedare, sezvinoita dare rinoputsanya nekuparadza zvose, sezvinoita dare rinopwanya izvi zvose, saizvozvo huchaputsanya nekupwanya. Zvamakaona tsoka nezvigunwe zvakaitwa pamwe nevhu remuumbu yehari, pamwe nedare, huchava ushe hwakaganhurwa, asi simba redare richavamo. Zvamakaona dare rakavhenganiswa nevhu rokuumba naro. Saka panapa Nebhukadhineza ari kungotsanangurirwa. Kune ushe hunokwana 4 huchateverana. Kutangira paushe hwaitongwa naye Nebhukadhineza hweBhabhironi. Ndichiri kuuziva, takamboudzidza. Handitika. Saka regai tione Bhaibheri chitiisira pachena kuti pakabva Bhabhironi ndehupi humambo hwakatevera. Aiwa, patakadzidza chidzidzo ichi last time takashandisa history, pastor. Hazvina kuipa kushandisa history. Because tichiuteuka tichiti Babylon, koya Medo Persia, koya Greece, koya Roman Empire. Right. Tichitozoona kuti zvirimo muhistory. Very good. Imi mufundisi makatitungamirira pachidzidzo ichi muchinotora madetails aya kuhistory. But hazvina kuipa kuti vateereri nesu pamwe chete tizive kuti hazvingowanikwe muhistory chete, chero muBhaibheri zvirimo. Nyaya iyi yekuti ndiani akateera Bhabhironi zviri muBhaibheri. Zviri ndo zvatoda kutsvaka kamufundisi. Verenga ita. Ndichitya kuti because patakaita chidzidzo chayo
taiitira kuti even wafano echidiki vari kuchikoroka vari nyatsona zvichiti nemo saka ndiri kutya kuti pamwe munozokanganisa chidzidzo chandakambopa chiya zvaakuita kunge zobuda zvakanaka. Hazvikanganisi ngebhaibheri harikanganisi kana history iri correct iri accurate haina painovhiringana nebhaibheri. Daniel 5:28. Daniel 5:28. Peresi ushe hwako hwakamurwa hwapiwa Media nevaPezhia. Takadzidza nyaya iyi ndiBherushasa mambo wekupedzisira wemubhabhironi anyorerwa pamadziro nemunhu. Saka Daniel akududzira kuti mazwi anyorwa pamadziro aya ari kureva kuti nekuda kwokuti imi hamusi kuteerera Mwari, chero paine evidence dzese dzeumwari hwaMwari makazviiginowa. Saka mayerwa pachikero chedenga ndobva maonekwa kuti hazvibetseri kuti murambe muri mambo. Saka mabhiswa, asi pamabhiswa ushe hwenyu hwakamuraniswa vaMedia navaPezhia. Kutoradza zveshuwa kuti kuchibva Babylon kwaya maMedia nemaPezhia. maMedia nemaPezhia vanhu vaviri, mabato maviri vakabatana kuita umambo hweMiddle Persia. Ndo huya hwamakationesa uchibva muhistory. Saka bhaibheri riri kutsigira ipapapo. Toda kunoona kuti shure kweMiddle Persia kwakauyawo umambo hupi tichibva mubhaibheri. Kuna Daniel 8 toda kuerenga takautaura kuti iGreece past. Makataura kuhistory kamunhu waMwari. Asi toda kuti tinzwe kuti bhaibheri rinotiisira pachena kuti shuwa iGreece here. Ndichikuyoka chidzidzo ichi chitoti Greece ichitungamirwa naAlexander the Great. Ipapo chirega tinzwewo kuti bhaibheri rinotiwo kudii. Ndichitya kuti zvandakamboita munogona usikozvinyanganyura. Hapana chinonyanganyurwa. Tinoda kuti vanhu vanzwisise kuti kana zvawakaticha zviri correct, handitika bhaibheri rofanira kuzvitsigira, hazvifaniri kumbopesana, because history inodzidzwa kuchikoro iyaya nebhaibheri pazvinondobata nyaya dzakaitika dzinoteera nhoroondo yekufamba kwezvinhu zvaMwari zvofanira kuwirirana. Actually history zvikasawirirana chine chiri wrong history because bhaibheri harina parinoyema kana kuti madudziriro amunenge makaita. Daniel 8 toda kuverenga vhesi ya 3 vhesi ya 5 vhesi 7 toverenga 20 na 21. Daniel 8 vhesi ya 3. Ndakarinzira meso angu ndikatarira ndikaona gondobwe rimire pamberi porwizi rine nyanga mbiri. Nyanga mbiri dzakanga dzakareba, asi rumwe rwakanga rwakapfuura rumwe nokureba. Rwakanga rwakareba ndirwo rwakabuda shure. Verse 5. Zvino ndakati ndichifunga izvozvo, ndakaona nhongwe ichibva kumavirazuva ichifamba panyika pose, asi isingatsike pasi. Zvino nhongwe yakanga ine runyanga rukuru pakati pemeso ayo. Verse 7. Ndikaona ichiswedera pedyo negondobwe, hasha dzaro dzikarimutsirwa, ikatunga gondobwe, ikavhuna nyanga dzaro mbiri. Gondobwe rakanga risine simba kumira pamberi payo, asi yakariwisira pasi ikatsika pamusoro paro. Hakuna wakagona kurwira gondobwe pasimba rayo. Matindozoenda vesani. Verse 20. Gondobwe rawaona rakanga riine nyanga mbiri, ndiwo madzimambo evaMedia nevaPezhia. Uye nhongwe ine mvere ndiye mambo weGreece. Runyanga rukuru ruri pakati pemeso ayo ndiye mambo wekutanga. Now panapa uri kuona zviri kubuda panapa pari kunzi Daniel akuratidzwa mukono wehwai wakamira une nyanga mbiri. Gare gare ooneswa mukono wembudzi unouya wobva wasvikotunga nekuparadza mukono wehwai. Ndobva anzi zvipfuyo zviri izvi zviri kumirira umambo. Gondobwe rehwai riri kumirira umambo hweMiddle Persia. Mukono wembudzi, nhongwe yembudzi yainzi yakauya ichibhururuka ikasvikotunga gondobwe iri kumirira umambo hweGreece. Saka mbudzi, nhongwe yembudzi yapwanya pwanya Middle Persia, yanzenge nenyanga yakakura saka nhongwe yembudzi iri kumirira Greece, gondobwe riri kumirira Middle Persia. Kureva kuti Greece ndo yakasvikotunga Middle Persia.
because gondobwe matichi ndo medo Persia, nhongo Greece. Saka papicture yakawanikwa Daniel nhongo ndo yakaya ikadhuma gondobwe rikaparara. Saka Greece ndo yakabvisa medo Persia. Okay. Ando pabataka. Zvikanzi nyanga yawaona yanga iri pahuma penhongo ndo mambo wekutanga weGreece. Ndiye wakadzidzisa kuti Alexander urikuona kuti zviri kunyatsoita zvichinyatsonotikwesera. Verenga pachapter 8 ipapo vhesi ya23 nevhesi 25. Daniel 8 verse 23 ne25. Zvino panguva yekupedzisira yeushe hwavo, kana vadariki vazadza chiyero chavo, mambo nechiso chine hasha Daniel 8 atimboverengai vhesi 8 na22 tisajambe imwe fungwa yakakosha. Alright. Daniel 8 verse 8. Nhongo ikazvikudza zvikuru kwazvo. Zvino yakati yasimba, runyanga rukuru ndokuvhunika, nyanga huru ina dzikabuda panzvimbo yarwo, dzakatarira kumhepo ina dzokudenga. Verse 22. Kana ruri runyanga rwakavhunika, dzimwe ina dzikabuda panzvimbo yarwo, ushe huna huchabuda parudzi urwo, asi hungave nesimba rwaro. Hanzi nhongo iyayaka yeGreece nyanga 1 yakazodona Alexander. Yes. Right. Panzvimbo pacho ndobva pabuda dzimwe nyanga 4. Now kana ukadzokera muhistory unoona kuti Alexander the Great akafa ari very young. Akafa vachiita makwikwi ekudhakwa vachinwa strong stuff ndobva afa ndokutaura kunoita mamwe mahistorians. Saka afa manje anga asina mwana mukomana, haana kusiya ataura kuti ndiani aizomutevera. Saka maarmy generals ake vari 4 ndo vakatsemurirana ushe hweGreece vaiti ini ndonyanyoda kuhistory ikoko kuarea kwangu ndavaza Alexander paakafa kingdom yeGreece yakasplita into 4. Right. Maarmy generals ake kwaina Ptolemy akatora nechekuno kusouthern tichidzika kuna Egypt. Kuna ainzi Seleucus, kuna ainzi Cassander, kuna ainzi Lysimachus. Vari 4 ndo kutsemuka kwakaita Greece. Saka bhaibheri harina kutipa mazita avo. Ndo vari kunzi pakazobuda nyanga 4 madzimambo 4 akazobuda after Alexander the Great. Saka kuri kuti vanhu vanoita history ndo vangada vachitonyanywa maKristu vachibatsira kududzira bhaibheri iri. Zvinowedzera kujeka. Rega tinde pamberi unzwe. Right. Madzimambo 4 aya eGreece ari kutonga. Chii chakazoitika pakunopera kweumambo hweGreece? Ichiri Greece asi yadivhaidha into 4. Verenga vhesi 23 na 25 iyaya manje. Daniel 8 verse 23 na 25. Right. Zvino panguva yekupedzisira yeushe hwavo, kana vadariki vazadza chiyero chavo, mambo nechiso chine hasha unoziva kuita nemana akaipa, uchamuka. Zvino nekungwara kwake uchafambisa nhema neruoko rwake, uchazvikudza pamusoro mumwoyo make nekuparadza vazhinji vakafara avo, uchamukirawo muchinda wevachinda. Right. Saka hanzi pakunopedzisira kwekutonga kwemagenerals aya 4 eGreece kune mumwe mambo achamuka obvisa ava veGreece. Mambo iyeye hanzi achamukira muchinda wamachinda. Kuti pastor ari kunzi rega tinde pana Daniel 9 pa25 tinzwe kuti muchinda anorehwa panapa ndiano. Daniel 9 verse 25. Right. Naizvozvo chiziva unzwisise kuti kubva pakutemwa kwemurayiro wokuvandudza nekuvaka Jerusarema kusvikira kuno wakazodzwa iye muchinda zvichaita vhiki 9. Right. Panapa ari kunzi akazodzwa muchinda. Akazodzwa anointed asi Messiah ndiye Mesiaka. Saka zviri kunzi kusvika pakuuya kwaMesia ndiye muchinda. Saka Mesia ndiye muchinda. Mesia mukuru Jesu Jesu Kristu ari kunzi muchinda. Ibva wabatanidzana nazvakazarurwa 19 pavhesi ya16 unzwe. Zvakazarurwa 19 pavhesi ya16 verse 16. Jesu Kristu anonzi muchinda. Alright, verse 16. Kureva kuti ndimambo. Panguo yake nepachibva chake pakanga pakanyorwa zita rinoti mambo wemadzimambo nashe wemadzishe. Saka Jesu muchinda ndimambo asi ndimambo wamadzimambo. Saka pari kunzi mambo akabvisa ushe hweGreece akazonoshungurudza Jesu muchinda wamachinda. Paari kunzi achazvikudza nekutambudza muchinda wemadzishe.
saka toda kuti umambo hwakabvisa Greece kumberi uku ndo huri kunzi hwakanotambudza Jesu. Right. Okay. Saka ngatichiendai manje tinoutsvaga kuna Luke 3. Luke 3 verse 1 toverenga 21 kuenda pa23. ya Luke 3 ya Luke 3, yes. verse 1. Right. Negore re15 rokubata kwaTiberio Kesari, Pondio Pilato ari mubati weJudhea, Herodhi ari mubati weGarirea, Firipo munin'ina wake ari mubati weTuria neTrakoniti, Radaniel ari mubati weAbhireni. Verse 21 kuenda pa23. Vanhu vose vakati vabhabhatidzwa naiye Jesu akabhabhatidzwawo, achinyengetera denga rikamuzarurirwa. Mweya Mutsvene ukaburukira pamusoro pake nemufananidzo wakaita sewenjiva. Inzwi rikabva kudenga richiti, ndiwe mwanakomana wangu unodikanwa, ndinokufarira. Zvino iye Jesu akanga ane makore anenge 30, nguva yaakatanga kudzidzisa. Saka urikuona kuti Jesu paakatanga ministry yake, Yes. ushe hwaitonga ushe hwana Tiberio Caesar. KwaJudha kuina naPirato. Pilato anga ari governor weRoma, asi achitonga achibata ari kuJudhea. Herodhi ari kuGarirea. Right. Saka umambo hwaitonga pakauya Jesu muchinda wamachinda, umambo hweRoma. Ayo, but pastor kapa panzi umambo hwakabvisa Greece kumberi kwawo, hwakatambudza muchinda. Chibva waenda pana tuda hwakatambudza. Chibva waenda pana John 19 verse ya 10 neverse 16. John 19. Ipapo Pilato akati kwaari, hautaure neni here? Hauzivisu kuti ndine simba rokukusunungura nesimba rekukuroerera pamuchinjiko? Verse 16. Ipapo akamuisa kwavari kuti aroverwe pamuchinjiko. Saka mubati akatongera Jesu rufu ndiPirato, governor weRoma. Saka umambo hweRoma ndo hwakazobvisa Greece. Umambo hweRoma ndiwo hwakauraya Jesu pamuchinjikwa. Ndo hwakauraya muchinda wemachinda. Muchinda wamachinda. Saka ndo wanzi kuna Daniel, ushe ihwohwo ndo hunobvisa Greece. Mirai pastor, ndisummarize, ndoda tinzwe kambo ndono ndakufolowa here. Mati kana tichitedza umambo nemuateereri kana mamuchinzwa zvakanaka tinotangira paBhabhironi. Right. Babylon ndobva yabviswa neMedo Persia. Right. Medo Persia ndobva yabviswa neGreece. Right. Greece ndo iri kunzi yakazobviswa neRome. neRome, that's right. Rome yazorovera Jesu pamuchinjiko. So far ndabata zviri correct. Wagona ipapo. Correct. Mirai timbonzwa kambo. Tinorara tichimuka, tinofamba tichisvika, tinotsvaka tichiwana, nokuti munotendera. Ko ndianiko angataura shoko rikaitika musina kurayira? Zvinhu zvose pasi nekudenga zvomirira shoko renyu. Muri Ishe wamadzishe, kunze kwenyu hakuna mumwe. Ndimi moga ndichakurumbidzai panguva dzose. Muri Ishe wenyama yose. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kudzoka kwaKristu mubhuku raDaniel. Toda kutenda pastor. Regai ndirimainde zvakare vateereri vedu. Vateereri, toda kukutendai kuti muri kuramba muchinzwa chirongwa ichi kwenguva yakareba. Pese pemenge muchinzwa chirongwa ichi, pane mari inodiwa kuti tigone kutenga masaisai kuZBC. Saka petembenge tichiwana mari iyoyo homwe yedu yatidererei zvakanyanyisa, zvinogona kuzokonzera njodzi yekuti chirongwa ichi chitadze kusvika kwamuri. Saka pakati penyu sezvamunombotifonera
tinoziva kuti pane vane hanya uye vane kapasiti yekugona kutibatsira kuti chirongwa ichirambe chichienderera mberi. Torai ballpoint nepen kana pencil ndikupei bila code ye the second coming of Christ pamunogona kuisa rubatsiro rwenyu kuti chirongwa chirambe chiri pamhepo. Bila code ndo yandakupa inoti iyo *151 *2 5 347 681 amount hash. Ndichadzokorora zvakare *151 *2 5 347 681 amount then hash. Pastor, ngatiipinde muchidzidzo. Tinoda kutenda. Hurukuro yedu yasvika pekuti pane umambo 4 unoteera. Isi tiri kutsvaga madzimambo anenge achitonga panouya Jesu. Mati 7 vanenge vaine wechi 8. Saka ndo vatoda kutsvaga ivavo. Yes. Asi zvanzi kana muchivatsvaga tangirai paushe hweBhabhironi. Saka takaona kuti yakateerwa neMiddle Persia, kukauya Greece, kukazouya Rome. Right. Handei paDaniel 2 vhesi ya 40 kuenda pa43. Enda zvinzwa. But vateera zvinhu zviri kuomera izvi. Pane zvimwe ndine shungu ndiri muno mustudio kuti mungobata. Sezvizvo vateereri kuti Babylon, Middle Persia, Greece, Rome. Ndikuitira kuti mwana kunyora but zvinoda kungotiwo zvipinde mupfungwa mati toerenge kunani. Daniel 2 vhesi ya 40 kuenda pa43. Daniel 2 vhesi 40 to 43 iri kutiyo ushe hwechina huchava nesimba sedare, sezvinoita dare rinoputsanya nekuparadza zvose, sezvinoita dare rinopwanya izvi zvose, saizvozvo huchaputsanya nekupwanya. Zvamakaona tsoka nezvigunwe zvakaitwa pamwe nevhu remuumbu yehari pamwe nedare, huchava ushe hwakaganurwa, asi simba redare richavamo. Zvamakaona dare rakavhenganiswa nevhu rekuumba naro, zvigunwe zvamakumbo zvazvakanga zvakaitwa pamwe nedare pamwe nevhu, saizvozvo ushe huchava nesimba pamwe haungatane kuputsika. Uye zvamakaona dare rakavhenganiswa nevhu rekuumba naro, saizvozvo achavhengana namarudzi evanhu, asi havanganamatirane, sezvinoita dare risinganamatirane nevhu. Saka panapa pari kunzi ushe hwechina after Babylon, kureva Rome, hwakazopatsanura, hwakave divided. Ndo zviri kubuda panapa. Rega tinzwe nyaya imwe chete ichidzokororwa futi pana Daniel 7 23 na 24 yekupatsanuka kweumambo hwechi4. Daniel 7 verse 23 na 24. Right. Akati muka yechina huchava ushe hwechina panyika, huchasiyana nehumwe ushe hwose, huchapedza nyika yose nokupwanya nekuputsanya. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vekutanga, uchakunda madzimambo 3. Right. Panapa pari kunzi paushe hwechina after Babylon, Babylon, Middle Persia, Greece, Rome. Hwechina ndo Rome. Hanzi woita 10. Panobuda 10 madzimambo kana kuti 10 umambo, 10 kingdoms. Zvandaitaura zviya kuhistory. Right. Saka mukatarisa muchaona kuti paumambo 10 hwakabuda muRoman Empire, humwe hwacho huchiriko nanhasi, madzimambo anokwana 7. Ndo akaita seFrance iriko nhasi. Ini ndonyanyozviziva nemazita ekuhistory aizi maFranks. That's right. Ndo France iriko nhasi. Kuna ainzi maAnglo-Saxons. MaAnglo-Saxons ndo England iriko nhasi. Kunave vamakuti veSwiss Burgundians. Burgundians ndo Switzerland iriko nhasi. Ndo Switzerland iriko nhasi. Right. Kune Aleman. Alamani ndo German. Kune vainzi maHeru. maHerule havasisiko. Havakwavo. Ko vainzi maLombards. MaLombards ndo Italy nhasi. Ko vainzi maOstrogoths. MaOstrogoths havasisiko. Havako. Kune vainzi maSuev ndo Portugal. Ko maVisigoths. maVisigoths ndo Spain. Pane vainzi maVandals. maVandals havasisiko. Alright. Saka vabva vakwana 10.
vakadaro so. Okay. Saka vamwe 7 ava France, Italy, England, Germany, Switzerland, Portugal neSpain 7 variko. Saka 3 vanoti maVandals, maEruli nemaOstrogoths havasisiko. Right. Saka bhaibheri rati chivapa rati 3 vachabviswa kusara 7 vanobviswa nani neumwe mambo akauya kumashure kwe10 ava. Alright. Handei pachapter 7 ipapo tiverenge verse 8 neverse 24 pane zvatoda kuti zvinyatsokujeka. Daniel 7 verse 8. Ndikacherekedza nyanga ndikaona rumwe runyanga ruchibuda pakati pedzimwe ruru ruduku. Dzimwe nyanga 3 panodzokutanga dzikadzurwa nemidzi yadzo pamberi paro. Ndikaona kuti parunyanga urwu pakanga pane meso emunhu nemuromo wakanga uchitaura zvinhu zvikuru. Verse 24. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vekutanga, uchakunda madzimambo 3. Right. Saka zviri kunzi Rome inodivhaidha into 10. Pobuda madzimambo 10 ataona aya. Asi 3 vavo pa10 vobva vabviswa, voparadzwa, kunzi kudzura nemidzi. Kakwana muchidzura sora nemidzi kuti risadzoka ribva raoma. Saka kudzura nemidzi kuitira kuti vakaparadzwa zvamuchose havachisiko vanhu ivavo. Akavaparadza ushu ndiye anozotonga pamwe chete ne7 vakasara. Aibvepi uyu pastor? Akavaparadza aibvepi uyu? Tichamuona kumberi uko kuti akabva nekupi, asi kunongonzi kwakamuka mukuparara kwakaita ushe hweRoma pachibuda madzimambo 10. Madzimambo 10 aya unoziva kuti aimuka sei? Muona chiri kundinetsa. Tikatora iri mhuka yaonekwa naDaniel nyanga dzaimera mumusoro ndobva dzaita 10 ndobva mati 3 dze10 ndobva dzadzurwa nemidzi neimwe yakamera mumusoro mumwe chetewo. Pachandiri kubvunzira ndikuedza kufunga kuti uyu mambo asi akatoita zvekushandisa manuclear bombs kuparadza 3 ndewekupi? Muoza zvatikureva kuna Daniel aibuda mumusoro saka ndikuedza kufunga kuti zvinezvi aibvepi mambo? Mudaidza kuti akabva area iyoyo yaive neRoman Empire. Iyo iarea imwe chete iyoyo yekunana Europe. Yekueurope ikoko ndokwakunobuda wechi8. Asi kuti ndiani tichamuona patiri kuenda mberi nehurukuro dzedu. Saka usanyanye kudetseka hako ndinoita kufunga kuti akabva aparadza vanhu vosheka toenda kutofunga manuclear bombs. Tichamuona kuti akashandisei. Right. Saka toda kuenda mberi taona kuti 7 vasara nditika vari kutonga pamwe chete neuya akazouya kumashure ari ikoko kusame area. Daniel 2 verse 44. Daniel 2 verse 44. Zvino nemazuva emadzimambo iwayo Mwari wekudenga uchamutsa ushe husingatongoparadzwe, uye simba rahwo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu. Asiwo huchaputsanya nekuparadza ushe uhwo hwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Right. Pari kunzi manje apa nemazuva emadzimambo iwayo. Munhu anoti api madzimambo acho? Ndo pandandida kubvunza. Kuti mukureva api. Right. Uri kuona anana Babylon. Ngatifambei kana nenhoroondo yedu. Usaconfuse vateereri. Hanzi Babylon yapfuura kwakauya Medo Persia. Yes. Ndobva yapfuura kuchiuya Greece. Ndobva yabva kuchiuya Rome. Rome pakunoparara kwayo ndobva kwabuda 10. Nyika dziriko kuWestern Europe. Right. Pa10 idzi ndobva pazomuka futi imwe humwe umambo futi wechi11 wakasvikobvisa 3 pa10 dziya. maVandals, maEruli, maOstrogoths, asisiko nhasi. Ndobva kwasara 7 ariko muEurope nhasi, vatataura naFrance nanaPortugal. Right. Ndo vachatonga neumwe mambo akazouya kumashure. Zita rake harisati rabuda, asi kumberi kwatiri kuenda richabuda. Ariko kuEurope. Achauya here mambo uyu kana kuti ari kutobatana vakomana? Ari kutotonga pamwe chete navo vanana France nana England. Ari ikoko. Asi zviri kunzi manje
mumazuva emadzimambo iwaya api acho ekuti France iriko, Germany iriko, England iriko, Switzerland iriko, Portugal iriko, Italy iriko, Spain iriko, nehumwe humambo huriko. Mwari ndo paari kuuya. mudaidza kuburisa pfungwa yekuti mazuva ano atiri kurarama anenge ane njodzi ka because ndonguva kainovakomana iwe kuuya kwajesu kunganzi njodzi because ndonguva iri kutonga wakomana ka. That's right. Saka ndonguva inouya jesu iyoyo. Saka ndo mazuva acho ukasaka uchinzi taamazuva ekupedzisira zvinenge zvichirehwe zvinorehwa kuti bhabhironi yakauya ikapfuura, Middle Persia ikatonga ikaenda, Greece ikatonga ikaenda, Rome ikatonga ikaparara. Asi pakabva Rome ndo pakabuda vana Europe, vana France, Germany, Italy variko ava. Saka ndichiti amazuva ekupedzisira toda kuti mumazuva ekupedzisira ehistory yenyika inoyi, nokuti bhaibheri rinoti hatizobvi pamadzimambo iwaya ari kutonga mueurope aya Mwari asati aisa umambo hwake. Svakumberi uko hakusisina history. Hakusisina history. Ava ndo vanoguma andova pabataka. But still manje hamuna kutiitira justice ka. Pakuita sei? Because pane painotiza kuti mumwe mambo ndiani. Aiwa ipapo tiri kuita imboverenga pachapter 7 uverenge 26 na 27. Daniel 7 verse 26. Right. Asi kutonga kuchatanga, vachabvisa simba rake kuti varipedze nekuriparadza kusvikira pakuguma. Ipapo ushe nesimba neukuru hweushe hwose pasi pedenga rose zvichapiwa vanhu vavatsvene vokumusoro-soro. Ushe hwake ndohwokusingaperi, masimba ose achamushumira nokumuteerera. Right. Saka uri kuona kuti katauro kari kuita bhaibheri kapo riri kuenda kunofokasa pamambo wechi-8 anotonga kuti achatorerwa simba rake. Kuda kuti iye ane kaitiro kake, nokuti pataverenga muvhesi 24 anzi akasiyana nevamwe ava. Kuda kuti akasiyana nana Saka Italy nana France. muri kuti here pa7 ava naiye wechi-8 watinganyatsoti ari kutonga ndewechi-8 wechi-8 uyu. Vamwe 7 kungovapo vamwe 7 vari kutongawo materitori avo, but uyu katongero kake kanoita kuti dare rekudenga rigare riti zvakwana, masimba ake haasi ekuti anokundwa neimwe nyika. Asi maatheist kana vaya vasingadi Mwari. Kastori uri kumhanya tichasvikako. Toda kuti zvinyatsokujeka kuti kabatiro kake kanoita kuti hakundwe simba neumwe umambo hwepanyika. Kubata kwake kwatosiyana kwana England nana Germany. Kwakatosiyana. Asi iye ariko kueurope. Handiti wasvona. But matongero ake manjeka kudenga vakatoona kuti hakundwe nemunhu. Ndosaka zvakatoita kuti dare rekudenga rigare riti ndatichibvisai masimba kumuchinda. Ndimabara rega. Sorry kutaura kudaro because ndirikunzwa matauro amuri kuita ndikatongero kacho. Sorry ndikurera huri umambo handisi kurera ari individual ndingoshamisika nematsanangurira amuri kuita. Saka iyeye manjeka kuti atobviswa hakuna ushe huchamurwisa ukamukunda, asi kuti dare rekudenga ndinoti chibvisai masimba pamuchindawo. Munonzwa pamandikonfyusa ini ndaida kuda kutoenda kunana America but muri kuramba muchiti aiwa ndikuedza kufunga vane masimba iye zvinoka ndamboda kumhanya kunana Asia kuna vakomana variko futi vanotaurawo chaizvo nekunana America, but imi muri kuramba muchingonditi aiwa pane 7 ipapapa ndo pane wechi-8 right. Saka asi chimwe chino unoziva vamwe vanobvunza kuti saka vana Afrika vari kupi nana India? Ndozvandainchida kubvunza kuti vakomana saka nhoroondo yenyika inei hatitomboone kose chinoka. Vana Afrika ukatarisa munhoroondo iyi yatiri kufamba nayo iyoyi ukadzokera kumashure ingati waitaurawo pahistory pane nguva yainzi partitioning of the nations pakaita ananasa scramble for Africa inonzi Berlin Conference. Right. PaBerlin Conference unoziva kuti vakagara ndivanani? Africa was not represented. Vakagara madzimambo ekueurope ndo vaigara vachidimburirana dzimwe nyika
Britain ikatora ikaenda kuIndia, ikatora kuno kuAfrica, ikatora vana Zimbabwe, vana Zambia, ikanotora kuna ana Australia, ndo vakadimburirana nyika yese. Saka kana zvichinzi madzimambo aya, influence yavo inosvika kwese nekuno. Saka hakusi kuti vana Africa havasi kuverengwa munhoroondo iyi. Tirimo asi takunoverengwa tichibuda nemunyika dzemuEurope nekuda kweinfluence yavo kwatiri kuno. Kwete kuti tiri inferior. But munyaya yehistory. Munyaya yehistory. Mwari ari kutoti takaundirwa pama-Anglo-Saxon. Ko Mozambique. Vano maPortuguese kavanana DRC and so forth. France. Anditwa pabataka. Verenga chapter 7 iyo verse ya 8, 24 na 25. Daniel 7 verse 8. Ndikacherekedza nyanga ndikaona rumwe runyanga ruchibuda pakati pedzimwe ruri ruduku. Dzimwe nyanga 3 panodzokutanga dzikadzurwa nemidzi yadzo pamberi paro. Ndikaona kuti parunyanga urwu pakanga pane meso emunhu nemuromo wakanga uchitaura zvinhu zvikuru. Verse yani 24 na 25. Kana dziri nyanga dzine 10 paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10. Asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vokutanga, uchakunda madzimambo 3, uchataura mashoko okumhuro okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Saka panapa mubvunzo uri kuti uri kuramba uchidzoka ndekuti ndianiko mambo wechi8? Bhaibheri riri kuti achataura mashoko ekumhura Mwari. Number 1. Number 2, acharwa nevatsvene. Kuti acharwa nevanonamata. Number 3, achatonga pamwe chete ne7 nations dzekuEurope. Kusvikira panouya Jesu. Andopabataka. Saka muchinda yeyuyo tichamuona muchidzidzo chedu chinoteera. Ndo patichanotenderera tiri ipapo. Because maramba kumutaura kaizita. Nguva dzingatitendera. Hatidi kuita okungooti zita. Toda kuti Bhaibheri rega ritambanudze nyaya. Ndoda kuti muzooneka vateereri ndambowadzokorora kuapa bila code yedu. Bila code yekuti batsira vateereri kuti chirongwa ichi chirambe chisvika kwamuri, tirambe chikwanisa kutenga masaisai inoti *151*2*5*347*681 wobva waisa amount then hash *151*2*5*347*681 amount hash. Onekai vateereri. Tinoda kutenda vateereri. Kana mungaita mubvunzo kana pamwe pakunetsai, indei kuhama neshamwari dzamakagarisana nadzo vanopinda sangano rema Seventh Day Adventist. Vanoziva kwekuenda nemi. Asi mukaona zvichikunonokerai, tibatei panhare dzinoteera. Mugona kutumira mameseji, maSMS, maWhatsApp message kana kutifonera 0775 460 175. 0775 460 175. Kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Mwari nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigende ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichina zororo ndotsamira kune mwenga